Yo, what's up family, this is your favorite host, your boy Muya Oji we Celebrity Gossip Exclusive. Anokungwavhera nyaya nekukutsvagira nyaya dzinenge dzichipisa muma streets social media, muma communities atinenge tichigara. So family, without wasting much of your time, today ndauya this issue iri kupisa yemunhu akasangwanikwa naye manheru akatakura zvinhu asina kana kusimira kana hembe yemukati zvayo, mushongo yemukati anga storina, angari totally naked achifamba, ari kufungidzirwa kunzi muroyi. But nyaya irikuzonyanya kupisa pamusoro pevidhio iyi ndereumwe mujaya akazokomenda or akazochiva maassets emunhu aifungidzirwa kuti muroyi. Pane mujaya akazochiva akati munhu uyu ane zvinhu zvaakatakura, but video iri kupisa. I don't want to waste much of your time. Check the video first. Namai. Zokubatsirai. Aiwa ngazosiyana. Kuna mangaro. Mother, murubva kupi? Manetswa here?